Kwazoya vana vaMwari kwose kwose kwamuri. Ndautenda Mwari wakatichengeta mugore 2022 kusvika nhasi tiri vapenyu. Tinongoti isu Ebenezer, the Lord thus far is the Lord led us. Mapisere vanobva ati izvoni, what shall I render unto the Lord for all his benefits towards me? That's Mapisere 116 verse 12. Mubvunzo wokuti izvoni ndichaitireko Jehovha pamusoro pezvikombero zvose zvawakandiitira. Nhasi usiku wanhasi from 8 o'clock p.m. kusvika na 12 o'clock midnight tine program yemunamato yachiti kuti it's a half night of prayer. Program yedu it's a power packed program ine kuimbira, ine kushumira, ine kunamata, ine discussions nezvizhinji zvatakagadzirirwa just to edify us and to revive us as we prepare to be ushered in 2023. Mwari atikomborere, Mwari vachitire zvakanaka. Let's invite friends to tune in for this program. Kuti Mwari anga achitikomborera usiku wanhasi, Mwari vachitiitira zvakanaka. Let's pray for the program. Kuti Mwari anga achitiitira zvakanaka mukati meusiku wanhasi, Mwari ave nesu. Regai tisvike panga kuti tinamate program yedu. Ngatinamatei. Baba wedu vari kudenga namuponesi wedu Jesu Kristu, tokutendai nekutichengeta kwamakaita gore ra2022 iko zvino takutanga gore dzva 2023. Taikumbira kuti izvoni mutiitiro zvakanaka, makatisesekedza mune zvakawanda mukati megore rapfuura. Zvizhinji zvakatimirira gore ra2023 Mwari toisa mukati maoko enyu. Chatinokumbira Mwari isimba rinobva kwamuri kuti tirambe takabatira pamuri mukuoma kwazvo, mukufadza kwazvo, mukurwadza kwazvo nemukunetsa kwazvo, zvinga zvigotiwana tiri pamuri. Komborera program yatinayo usiku wanhasi muitirwo zvakanaka. Itai kuti through this program tigova tinomutsiridzwa, tigova tinomotivate, tinokurudzirwa mukati meupenyu wanhasi. Chiwai nesu muchitungamirireo. Tinamatira maviewers ese nemafollowers ese eprogram inoyi kuti Mwari muchitungamirire nekuchiitira zvakanaka, mbiri igopiwa kwamuri nekuti yakafanira imi. Tigadzirirei musha unouya patichasangana nemi nekusingaperi. Chiwai nesu kubva zvino nekusingaperi. Tokunamatai muzita raJesu Kristu tenzi wedu. Amen. On a hill far away stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. And I love that old cross where the dearest and best for a world of lost sinners was slain. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last are laid down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. And exchange it someday for a crown. Oh, that old rugged cross, so despised by the world, has a wondrous attraction for me. For the dear lamp of gold left his glory above to bear it took Calvary. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last are laid down. I will cling
that old rugged cross, stained with blood, so divine. A wondrous beauty I see, for 'twas on that old cross Jesus suffered and died to pardon and sanctify me. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last are laid down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a Makorokoto egoredzva Zimbabwe, makorokoto egoredzva Africa, makorokoto egoredzva Mother Earth. Mufaro wedu wakawedzerwa. Everyone is excited about the new year. Tiri kufara, tiri kupempera kuona gore idzva. Hakuna ane chiso chakaunyana, hakuna ari disappointed. Munhu wose anofarira gore dzva. Vaimbi nevadetembi vekwedu vakanga vaine nhetembo dzekare dzavaimba nekutaura mumazuva emakore matsva. Ndopavaiti zhizha ndo rinonzi maenza risingadiwi nevamwe, asi rinonakira isu tine minda yakanaka. Patiri kuona minda yakapfinhira zvakanaka, miti yose iri mitsva, mufaro usina kumbojairika wakazara, minda yakamera zvakanaka, maruva ose achibluma. Happy New Year Zimbabwe. Happy New Year my brothers and sisters in the Christian home. Mufaro wakawedzerwa. Tauya nesoko regoredzva zuva ranhasi, hama dzekutenda, kuti titende Mwari pamusoro pegoredzva. Munoziva kuti patakanga tiri kukura, ndinorangarira zvakanaka vanhu vaigadzirira kupinda mugoredzva. Izvozvi mumachechi mune urongwa hwakawanda hwakasiyana siyana. Kuri kurongwa maanonzi macrossover. People are planning to cross over from 22 to 2023. Muruda kucrossewa. Kare vana mbuya vaitiudza mastori, kunyangwe anga asiri echokwadi, aidyara excitement mumusoro medu kuti saka goredzva richasvika. Vaiti izvo goredzva rinozouya pakati peusiku, mozonzwa madhiramu achirira kuti gunduru gunduru mumudenga umu, uchinzi gore rapera, kwatanga rimwe. Saka vanhu vairara vakasunura vachimirira nguva dza12 midnight panonzi panopera gore, vobva vagadzirira kuti takrosa ye, vagopembera vachirumbidza Mwari. Vakomana, hamuna kumbona mufaro wakadaro. Everyone will be excited kuona goredzva. Uchinzi vakomana, makapinda here makorokoto? Kana kwaedza vanhu vakufamba vakumhorosana, makorokoto makapinda here? Makayambuka here? Haiwa, takayambutswa. Vamwe nevamwe vanozvibhiga nembavha. Unoziva kuti pakauya independence yeZimbabwe, ndanda grade 1 makore iwayo, independence yeZimbabwe payakauya, vanofara vakanga vachifara, vachiudzana mufaro nerugare, vachiti tasvika mukuzvitonga kuzere. A different dispensation has come. Pavakanga vari kuita zvinhu zvose izvi, ndakacherechedzawo varoyi vairoya muRhodhisia vachiyambuka vachiuya muZimbabwe, nembavha dzaiba muRhodhisia dzaiyambuka dzichiuya. PaNew Year ipapa tiri kuona zvimwe chetezvo zvichiitika. Vasina kuvimbika, Mwari wemikana akavavhurira mukana kuti vayambuke. Saka ndauya nechenjedzo munhu washe kuti tiyambuke tiri informed.
mugoredzva. Chinhu chekutanga chandoda kusumuka newe pana Genesis chapter 1 verse 14. Mwari vane shoko ravari kutiko. Mwari akati zviedza ngazvivepo panzvimbo yedenga kuti zviparadzanise masikati neusiku, kuti zvive zviratidzo nenguva namazuva namakore. Haleluya. Mwari akagadzira zviedza zviviri zvikuru, zuva, mwedzi nenyeredziwo, akati ngazvibate ushe zuva masikati mwedzi usiku, kuti zvive zviratidzo zvenguva, zvive zviratidzo zvamazuva, zvimwe zviratidzo zvamakore. So as long as the sun and the moon shall remain, days, nights and years will continue to be there. Saka pazviri kurarama zvichipindana, paratobuda ranhasi neparichadoka ranhasi, rimwe zuva rapinda. Ndo pari kunziko nevhesi 19 kuti zvibate ushe usiku, madeko akavapo nemangwanana akavapo, zuva rechi4, which means zuva, mwedzi nenyeredzi pacreation week zvakasikwa paday 4. Pane chinhu chandoda kuti ubate zvakanaka apa, kuti day rinokomplitwa panodoka rimwe, ndo panotanga rimwe. So from sunset to sunset, then we count one day. Saka kana zuva richipetwa nekudoka kwerimwe zuva, zvinoreva kuti tapinda mune rimwe zuva from sunset to sunset. Ukaverenga Genesis chapter 1, inokuisira wiki recreation pachena kuti every sunset was a crossover to another year, to another day, to another month, to another year, to another season. Saka izvi zvakasikwa naMwari kuti zvibate ushe masikati. Muchiziva here kuti nguva iri kufamba, iri kupindana, pari kutofamba zuva izvozvi, nguva nayo iri kufamba, tiri kuswedera kunopinda mugoredzva. Saka hama dzangu, ngatifarei nekuti gore idzva rasvika nezvikomborero. Paratodoka ipo paya takirosa, iwe munhu washe. Paratodoka ipo paya tapinda mugoredzva. According to the Bible counting, tapinda mugoredzva. Parangodoka ipo paya, hoza 2023, tapinda nenyasha dzamwari wedu. Asi ndikasvika pana chapter 8 yaGenesis, chapter 8 yaGenesis, famba neni paverse 22, pane mashoko anokosha ari papapo. Hanzi nguva yose yenyika, kudyara nokucheka nokutonhora nokudziya nezhizha nechando, masikati nousiku hazvingagumi. As long as the sun and the moon shall remain, as long as the earth shall remain, as long as the earth will not cease, sun, moon and stars will be there, day and night will be there. New year inosvika. Ndosaka ino yasvika munhu waMwari, nekuti Mwari vari kutaura pachena kuti nguva yose yenyika, zhezha nechando, mwaka icharamba iripo. Saka Mwari wedu uyu kauyu wakatendeka pakutichengetera mwaka. Saka tiri mumwaka mutsva, mugore idzva, mufaro mutsva, zvakanaka zvitsva. Ndo nguva iyi apo hama neshamwari, kunyange makambani, vanogara pasi vachironga New Year resolutions. Ewena, New Year resolutions muri kuronga kuita sei nai mukoma? Ndiri kukuonai makagara pasi, muri kuvavarira kuita sei? What are your resolutions for 2023? Makasunga kudini? Sekambani pane zvavakaronga, kuchechiko pane zvavari kuronga. Mugore ra 2023, they have a vision, they have a strategic plan, they have a project to achieve. Vane vavariro dzavari kuda kuzadzisa muna 2023. Saka hama dzangu, famba neni muna 2023, tipinde tose mukati megoredzva tiine advice inobva pachigaro chaMwari. Mwari wedu achititungamira tione mafambiro nemasvikiro atingaita muupenyu hutsva tiina Kristu wedu. Hai, tapinda wena. Gore rapfuura, takanga tiripo, nyasha dzaMwari takadziona. Gore rino rapindawo, tirimo muna 2023. Ndikatofa gore rino, marekodzi anochinja kunyange paguva rangu. Ndikatofa nguva inoyi, marekodzi akutochinja. Sunset payangopfuura, ndatopinda muna 2023, marekodzi akutochinja.
nekudenga zvachinja, nemumarekodzi eupenyu hwangu zvachinja, nekutaura language yatochinja. Takutotaura kuti izvo gore rakapera muna 2022. Vakomana, maminutes angopfuura iwayaya, igore rapfuura. Handetose kubhuku ramapisarema unzwe zvinoitwa kana gore ratanga, nekuti zvanzi naMwari, zuva, mwedzi nenyeredzi zvazvicharamba zviripo, nyika zvaicharamba iripo, zhizha nechando nematsutso zvicharamba zviripo, goredzva richaramba richingouya. Ndo zvakataurwa naMwari. Saka harigoni kurega kuuya, rinouya. NdiMwari akazvitaura izvi. Unoziva kuti akazvitaura musi wabuda muareka Noa nevana vake. Mwari ndobva aitirwa chibayiro chinonhuhwira naNoa. God was satisfied. Jehovha akanzwa kunhuhwira kwechipiriso chinopiswa. Ndo paakaita mhiko kuti I will never again destroy this earth nekuda kwekukutu hwemoyo hwevanhu. Saka as long as the earth shall remain, mwaka icharamba iripo, even goredzva. Ndo ratapinda iri nenyasha dzaMwari wedu achitiperekedza. Chinzwa zvinotaurwa namapisarema. Psalms 37 verse 5. Isa nzira yako kuna Jehovha, vimbawo naye, iye achazviita. Haleluya. Isa nzira yako kuna Jehovha, vimbawo naye, iye achazviita. Haleluya. Inzwai shoko ramapisarema. Pisarema raDhavhidhi pano ari kunyora achiti izvo mufaro wewakaipa ndewenguva duku, asi mufaro wewakarurama ndewenguva refu. Asi advice inopiwa vakarurama, isa nzira yako kuna Jehovha, vimbawo naye, zvawakaronga zvigoitika. Teererai chechi yekudenga, teererai hama dzinodiwa, teererai shamwari dzangu. Upenyu hwemaresolutions hufaniri kuzara hasha neshungu nekukwikwidzana. Rega ndikucherechedzese zvinhu izvi. Hanzi izvo pamakanyora maresolutions enyu, mainyora muchifungei. Number 1, ayo resolutions realistic? Ndezveshuwa rezvinobuda here zvinhu zviyazvi? Kuti zvakanyorwa nema-emotions, zvakanyorwa neshungu dzakawanda, zvakanyorwa nemakwikwi akawanda, wakanyora uchida kufikisani, wakazvipingirisha nemaresolutions asiri realistic. Be realistic, my brother. Number 2, ayo resolutions measurable? Zvinoitika here zvinhu zvakutaura izvi? Zvinokauntika here? Kana kuti wanyora uchida kukopa zvavamwe zvisiri realistic? Number 3, do you believe in your resolutions? Kuti zvinhu zvawanyora izvi iwewe unogona kuzviita kuti zvibudewo? Are you going to present a resolution before God that is not realistic, that is not measurable, that you do not believe in? Aiwa, hazvinzarwo munhu waMwari. Isa nzira yako kuna Jehovha, zvawakaronga zvigoitika. Zvinoreva kuti number 1, ndinonyora maresolutions ari realistic. Number 2, ndinonyora maresolutions ari measurable. Number 3, ndonyora maresolutions andinobhilivha kuti izvi zvinoitika. Number 4, ndinonyora resolution which I know that God can approve. Apa ndinopada. Unoziva kuti pandiri kunyora maresolutions angu ndiri kuisa ndinokompeya neshoko raMwari. Muimbi wekwedu anoimba achiti it is so sweet to trust in Jesus, just to take him at his word, just to lay all the requirements of my life mumaoko aMwari, ndoisa zvose muchanza chake. Saka ndamutora neizwi rake, chii chaachandiitira? Isa nzira yako kuna Jehovha, zvakaronga zvigoitika. Teerera unzwe, kana Mwari approva resolution yangu, he will make it to pass. Chii chimwezve chinotarisirwa? Are you not too greedy pawanyora this such a resolution? Ndiri kuona muri kunyora unoda kutenga Land Cruiser. Munhu washe. Are you not too ambitious? Inzwa pamaresolutions apa, usanyore zvinhu zviri difficult. Izvi niyo uchizvidhauta. Nyora zvinhu zvaunoona kuti zvinobuda. Igoredzva kairi. Ndo patinosunga maresolution matsva. Saka usanyora uchikwikwidzana nemwana wamai vako.
Vazhinji vanonyora ma-resolutions because vakadisappointiwa nevanhu. Vamwe vanonyora vachiti ndoda kuti zvangu zviitewo nekuti zvake zvakaita akandivhairira. Ndoda kumukwikwidza gore rino 2023 it is my year. No, isanzira yako kuna Jehovah. 2023 it is the year of the Lord. Inotonzi Ana Domini, year of the Lord. AD 2023 it is the year of the Lord. It is him who will make things happen. Mugore rake, it will never be yours, but in his time anopa portion muupenyu hwako kuti chishandisawo nguva iyi mukukudzwa kwezita raMwari. Number 5, what is your motive? Chinangwa chako ndechei nema-resolutions aya? Uruda kukwikwidza. Unoziva kuti at times upenyu tinokombita even against ourselves. Ugozvipingirisha muupenyu, uchizvikwikwidza, uchikakavadzana newe, uchiita nharo. Aiwa munhu waMwari, 2023 chauya sechikomborero. Nyora ma-resolutions ari realistic, ari measurable, which you believe this God will approve. Ndofara Mwari vazadzisa zvandandichishuva muna 2023. Tine chikomborero. Hatidzoke pavhesi redu ticherechedze mavara. Vanzi namapisarema 37 vhesi ra5. Isa nzira yako kuna Jehovah. Present your path before God. Iri kunzi nzira yako ndo ma-resolutions kaya. Zvaunoshuva kuti zvigozove, zviise kuna Mwari, usazviise kuvanhu. Unganyora resolution yekuti ndoda kuti baba vagozondipa chakati, oda kuti sekuru vagozondiitira chakati, oda kuti ndingagozondiitira chakati. Aiwa munhu waMwari, isa nzira yako kuna ani? Kuna Jehovah. Unoziva kuti kuisa nzira kuna Jehovah zvinoreva kuti, hatitore semuenzaniso, uyo akanyora resolution yake yaari kutarisira kuti muna 2023 iitike. Akanyora achiti ndoda kuroorwa muna 2023, asi kutaura kuno haasati ane mukomana wacho. Iwe vakomana vanobva kuna Mwari. Pane uyazve akanyora kuti 2023 ndoda kuroora, mukusikana wacho haasati anaye. Inzwa, kunonzi kuisa nzira kuna Jehovah kubvuma kuti vakadzi vanobva kuna Mwari. Iwo chienda kuna Mwari woti 2023 Mwari, kana imi muchida henyu ndiiteiwo kuti ndipindewo mutsvitsa tsvene. Imi Mwari muchida henyu, isa nzira yako kuna Jehovah. Point number 2, trust in him. Apa ndo panodonha mhare dzakawanda. Vazhinji vanovimba naself, vazhinji vanovimba nevanhu, vazhinji vanovimba nemakambani avo, vazhinji vanovimba neUS dollar, vazhinji vanovimba nemabhondi avo. But Bible riri kutiko, instead of trusting in all other things, trust in God. Isa nzira yako kuna Jehovah, uvimbewo naye, urege kuzembera panjere dzako nekuti dzinokurasisa. Isa nzira yako kuna Mwari, uone zvawakaronga zvichiitika. Vhesi riri kuzopera richiti izvo, iye achazviita. Ai, ini ndiri kunzwa ini. Saka anoita kuti zviite ndiMwari. Iwe unoisa nzira yako kuna Mwari. Ma-resolutions aya mukoma, hausiwo unoita kuti zviite. Ko Mwari akati no, ko ukafa, ko ukarwara pfungwa, izvo zvisati zvaitika. Saka rukoko rwaJehovha kuna mapisarema ari kuti isa nzira yako kuna Jehovah. Zvawakaronga kuti zviitike zvinoda Mwari aisa approval yake. Saka ndiye achakonzera kuti zviitike. NdiMwari, trust in him. Akavimbika, hakuna munhu waakarasisa. Vose vakaenda kwaari. Hana akaenda kuna Mwari asina mwana. Ndobva muprofita ataura kuti gore rinouya senguva dzino Mwari vachakushanyira kuitire sezvawakakumbira. Akamubata mwana mugore rakatarwa. Ndiri kutaura kunyange naSara akanga apfuura nguva asasaverengi nevangabata pamuviri. But paakanzi naMwari, gore rinouya senguva dzino ndichamushanyira, Sara achaane mwana. Zvakaitika nekuti ndiye anogona kuiti zviite. Vimba naye, he will make things happen. Muupenyu huno hama dzekutenda kuri kuda vanovimba naMwari kuti iye Mwari azviite. Ndiye akavimbisa, saka anoita kuti zviite. Ndiani umwe akavimbiswa naMwari?
Ndakamira pamberi pevanhu vakavimbiswa naJesu kuti ari kudzoka mukupindana kwenguva nemakore. He is faithful to his promises. Jesus is coming again. Ari kukoka vanogara panyika. Tarira nguva iri kufamba, iri kuswedera kunoguma, nyika ichaguma, but Jesu achauya. Resolution inokosha above all other resolutions that you can make for 2023. Nyora in bold letters, I'm waiting for the second coming of Jesus. Ndichaedza unani hwangu Mwari vachindibatsira kumirira kudzoka kwa Kristu anouya. Isa nzira yako kuna Jehovha, zvawakaronga zvigoitika. Ndine chenjedzo dzinosvika 5 dzandoda kukuratidza dzezvinhu zvausingafaniri kuita. Teerera. Kana wanga wakazvinyora pamaresolutions ako, ndinokukumbira kuti uzvidzime kuti zvigozove zvakanaka newe. Number 1, beware of misguided zeal. Excitement yeNew Year inokutuma kupromisa zvausingagoni. Mugore rinouya ndichakuroora, mugore rinouya ndichakutengera, mugore rinouya ndichakuitira zvino, mugore rino. Aiwa mukoma, musavimbisa zvamusingagoni. Don't be guided by a misguided zeal. Shungu dzisina kutuvidzwa dzinokupa manyawi nemanyemwe epati yeNew Year. Kandi tiri kufara kudai uri kuona vanhu vamapemberera vanga vachiita, mafariro vachaita kusvika mangwana. Vanhu vanenge vari kufara vachipemberera goredzva, ndo pavanofarisa vovimbiswa tusitwo. Shaveri rekuvimbisa rainda zvino, munhu wadzikama. Mukoma, isai nzira yenyu kuna Jehovha, zvamakaronga zvigoitika. Regai kuzembera panjere dzenyu. Number 2, don't compete even with yourself. Usazvikwikwidza. Pakunyora maresolutions vanhu vanozvikwikwidza. Uchapinda expense yekutenga hembe dzausingagoni, wopinda zvikwereti zvausingagoni kubhadhara. Richakuremera gore iri. Don't compete with your brothers, but compliment with them. Batsiranai, work together, plan together, resolute together. Zviitike muri pamwe chete, then you can rub shoulders. Muchiti ndiMwari akazviita. Saka muupenyu vazhinji vapinda nhamo yekuzvikwikwidza. Point number 3 yandoda kuti ucherechedze. Have a missionary spirit. Nekuti nzira ndeya Jehovha, negore ndera Mwari. So if you are not a missionary, muimbi wokwedu anoimba anoti kana usiri Ngirozi, kana usiri Pauro, taura rudo rwaJesu kune vanhu vakakutenderedza. Muna 2023, have a missionary spirit. Utungamirwe naMwari. Iwe kana waisa nzira yako kuna Jehovha, chifamba as a missionary. Udza vanhu nezvaJesu, vakokere kuruponiso runoshamisa. Vamwe pavanoti I will go, enda navo unovaudza kunaka kwa Kristu akavatenga, kunaka kwa Kristu akavapa goredzva, kunaka kwa Kristu akavaunzira rugare, kunaka kwa Kristu akaita kuti zviite. Make such a resolution kutiko I am also a missionary muna 2023. Pedzezvo number 4, make God your partner. Mugoredzva vamwe muchavhura makambani matsva, vamwe muchaemploya vanhu vatsva, kambani dzenyu dzichafaya, but wadii kuonawo kuti Jesu ave partner wekambani yako. If you partner with him, you will make things happen. Aizvi ndiwo kushanda naye kawo. Make a resolution to work with God. Iwo wakapatina nevanhu vakawanda, vamwe vacho ndio kuNigeria muri kupatina nawo pazvinhu izvozvo. Umwe ndiri kuona uyo ndio kuHarare wakapatina naye, umwe wacho ndio kuEngland muri kuita mapartnership. But hapana here angagona kuita partnership naKristu, kuti Kristu uyai kukambani kwangu tishande tose, tiri madirector pamwe chete, mune share kukambani yangu. Vanoita maresolutions aya munorindirwa makambani naMwari asingakotsiri, naMwari akatendeka, naMwari anoziva zviri mberi zvisati zvaitika, naMwari anogara mberi kwenguva, naMwari anogara seri kwenguva. He is going to protect your company, your business, your plans, because he is your partner. Saka isa nzira yako kuna Jehovha, zvawakaronga zvigoitika. Usarega kuita chinhu ichi. Point number 5,
Love everyone. Forgive everyone. Unoziva kuti upenyu hunove hupfupi kana rudo rusipo. Inzwai hama dzokutenda, mugoredzva iva munhu ari lovable, iva munhu anoda hama, iva munhu anodika. Ida shamwari dzako, vafarire, farira kuvapa zvipo. Ngaive tsika yako, tambanudza ruoko rwako, chipavhurira anokodzwa. Mugore ra2023 ritange zvakanaka, uchipa zvipo kune vasina, uchivatambidza mufaro, uchivaregerera vakakutadzira. Usapinda goredzva uine giraji nevahama dzako, wakavatsamwira uchiti handivaregereri nekuti ndine chigumbu. Mukooma mukariyambuka muine chigumbu, mopindazve muine chigumbu, munoripedza makadaro. Isa nzira yako kuna Jehovha. Zvawakaronga izvi zvigoitika. Nekuti Mwari watinonamata mufunge, patiri kufamba naye, iye haana kumira, naiye wari kufamba. Paari kufamba izvozvi, neupenyu hwedu ari kufambawo naho, ari kuenda naho muramangwana, anotori neurongwa newe. Iwe pauri kuronga, uri kuronga naMwari anoronga. Hande tose pana Jeremia, unonzwa Mwari vachironga zvaari kuronga pamusoro pako. Haana kunyarara, but ane urongwa. Nekuti Jeremia 29 verse 11 anobva atizvo, nokuti ndinoziva. Haleluya. Hanzi naJeremia, Mwari vari kuti nekuti ndinoita sei? Ndinoziva ndangariro dzandinorangarira pamusoro pako. We worship a God who knows. Saka Mwari haasi dofo, Mwari haakangamwi, Mwari haana ndangariro dzinodzima. Mwari vari kuti ndinoita sei? Ndinoziva. Chii chaanoziva? Ndinoziva ndangariro dzandinorangarira pamusoro pako. Ndangariro dzerugare, dzisati dziri dzezvakaipa, kuti ndikupe a hopeful ending, kuti ndikupe mugumo une tariro. Hatimbogarai pavhesi iri unzwe pfungwa yaMwari. Mwari vari kutiko, pandigere kudenga, pfungwa yangu inewe, urongwa hwangu chaiwo unewe. Ndine urongwa hwandiri kufunga pamusoro pako. Pandakati ndiri kudenga, usafunga ndakakukangamwa. Ndine zvandiri kufunga pamusoro pako, asi zvandiri kufunga zvacho hazvisi zvakaipa, asi ndiri kufunga zvekukupa rugare. Asi ukombeya manje pfungwa yaMwari. Pfungwa yaMwari iri kuti ndira kukupa rugare. Chiikombeya nemaresolutions ako akazara kutsiva, kuvenga, kukwikwidza, kuvengana, kudhonzerana, kukakavadzana, kukunda uyu nekuda uyu. Aiwa munhu waMwari, dzoka uronge pamwe chete naMwari ari kuti ndinoziva ndangariro dzandinorangarira pamusoro pako, ndangariro dzerugare dzisati dziri dzezvakaipa, kuti iwewe ndikupe mugumo une tariro. Ndiko kuronga kwaMwari. Mwari paari kutiko, hama dzangu, ndangariro dzerugare ndinadzo mumusoro. Iwewe ndoda kupa a hopeful ending. Imbogara pasi uimagine kuti if God will give a hopeful ending, iwewe angakupa hopeful ending yakaita sei? Unoziva kuti pandagara pasi ndichifunga ramangwana rangu, ndagara pasi ndikati number 1 hopeful ending, Mwari vachandipa good health muna 2023. He is going to restore my health. I am going to work for him in full health. Muutano hwakazara ndichamushanyira. Number 2 resolution yandaona paari kunzi naMwari, I want to give you a hopeful ending. Mwari is going to protect me from all disappointments. Achandipa good friends muna 2023. Achandiblessa nezvikomborero according to his plan. Ndichagamuchira zvikomborero muna 2023. Saka isa nzira yako kuna Mwari, nekuti achazviita kuti zviite. Ndiye ane ndangariro pamusoro pangu, ndangariro dzerugare dzisati dziri dzezvakaipa. Zvaari kuronga pamusoro pako hausati wamboona zvakadaro. Ane pfungwa dzerugare, haana pfungwa dzakaipa. Rangarira zvaakaitira Israeri paakaitora kubva kuIjipiti muuranda. Anotaura achiti, ndini Jehovha Mwari wako, akakuburitsa munyika yeIjipiti, muimba yeuranda. You were a slave, but ndakabvisa uranda ndikakupa nyika yeKenani inoerera uchi nomukaka. Ndo tsika yaMwari. Akavaropafadza, akavapa nyika yakanga yakanaka, yainaya mvura, nyika yakanga yakanaka, yaiva namapani aimera miti, yaiva namapani ane zvekudya, yaiva namapani ane zvekupfeka, yaiva namapani ane minda yakanaka. Ndiye Mwari ari kutizve kwauri, ndine ndangariro dzandiri kurangarira pamusoro pako,
kuti ndikupe mugumo une tariro. Ndiye akagonera vamwe. Inzwa munhu waMwari. Uyu Mwari ndiye akagonera Abrahama akawo. Paakamuti bva kuhama dzako, kuimba yababa vako, ndoda kukuita rudzi rukuru, ndikuendese kunyika yandakapikira iwe nevana vako. Ndiye Mwari akazadzisa zvaakavimbisa, akapa Israeri mhiko dzaakaita naAbrahama shamwari yake. He made everything to pass. Nekuti wakati isa nzira yako kuna Jehovha, vimbawo naye. Zvawakaronga kuti zviitike zvinoda Mwari. Zvinoda Mwari. Usaise nzira yako kuvanhu. Vanhu vanokurasisa. Vazhinji vakaisa nzira dzavo kuna Jehovha. Ivo vanhu vacho vasina ndangariro dzakanaka pamusoro pako. Unoziva kuti vanhu vane ndangariro dzakaipa pamusoro pako nekuti vari kufunga kukukunda zvauinazvo. Vari kukufunga kukuita muranda. Vari kufunga kukutorera zvauinazvo. Pane vamwe vakakukoka vakati uya undipo business idea ndigokupa mari. Iwe pawakapresenta business idea chavakagona kukuitira, kuitora kuita yavo. Usavimba nemunhu muning'ina. Vanhu vanokurasisa. Vimba naJehovha. Uise nzira yako kuna Jehovha. Zvawakaronga zvigoitika. Happy New Year, my brothers and sisters. I want to bless the Lord and bless his name, for his mercies are new every day. Atipa rimwe zuva idzva, rimwe gore idzva, mukana mutsva wokurarama. Blessed be the name of the Lord, for his mercies are new every day. Great is his faithfulness. Tapinda mukati megoredzva, munyasha dzaMwari Wamasimba Ose, achitiperekedza. Rukoko rwaDhavhidhi rwati chii? Isa nzira yako kuna Jehovha, zvawakaronga zvigoitika. Nekuti ndiye ane ndangariro, according to Jeremiah 29, ndiye ane ndangariro dzakanaka pamusoro pangu, ndangariro dzerugare, dzisati dziridzwe zvakaipa. I want to pray with you, my brother and sister, a dedicatory prayer mugoredzva. Tipinde nenyasha dzaMwari. Uya tinamate pamwe chete. Let us pray. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu, maita henyu matisvitsa mugoredzva. Tafara nekuti makapika kuna Noah kuti as long as the earth shall remain, seasons will come and pass, days and nights will come and pass, years also will come and pass. Nyasha dzenyu dzakatiringana. Tauya kuzokumbirawo kufamba nemi mugore ra2023. Tiperekedzei murudo rwenyu, mutivige pasi pemapapiro enyu, mutifambise munzira dzekururama, mutipewo utano, mutinzvengese mune zvakaipa, mutitungamire mukururama, mutigamuchidze chikomborero chinobva panyasha dzenyu, mutiitirewo zvamunoitira shamwari dzenyu. Kana nyasha dzatiwana, musi wamunotsika gore muchiuya nembiri yekubwinya, mutiverenge pamuzasi pevanoera venyu, tigoponeswa, tigoti nekuda kwaJesu wakatiyambutsa makore, uchatiyambutsa zvekare nyanza iri mberi kwedu. Topinda mumusha wembiri. Ndio munamato wedu muzita raJesu. Amen. God bless you. Tigutsa,
kudzanyi, kudzanyi, ndinozomu. Munezimba ndinaba, ndinokumbira imwi. Omponesi, omponesi, ndiwe munotigudza, tigudza, ndimwe munotigudza. Irosiyelele upenyu, rizarurire nyini, munitugamirire nyi, negorere nyujene. Omponesi, omponesi, chiwanyi simbalangu, languro, chiwanyi simbalangu. Ujinda shika Jordani, isanyi kusha kwangu, muzoni perekedzenyi, unishitseke nani. Omponesi, omponesi, ndinozomukudzanyi, kudzanyi, ndinozomukudzanyi. Munezimba ndinaba, ndinokumbira imwi. Omponesi, omponesi, ndiwe munotigudza, tigudza, ndimwe munotigudza. Irosiyelele upenyu, rizarurire nyini, munitugamirire nyi, negorere nyujene. Omponesi,